Tinokuchingamidza muchirongwa Dark Secrets and Confessions. Muzuva ranhasi tiri kuita reaction video. Pane nyaya yanetsa kuno kuSouth Africa yemukadzi ane hunhu hwekubata vana kana kuti aibata vana anovatuma vana ava kumba kwake, especially kubva pa2 to 9 years. Saka kana avatuma vana ava anosvika vanobva vasvika kumba kwake ovavharira. Then hamene kuti anovapfungaidzira here kana kuti anoita sei, asi anosvika ozouraya mwana. Kana uraya mwana ane mapatsa anoendesa kumukuru wavo, hamene kuti mukuru wavo ari kupi. Saka akazviita izvi for a very long time achibata vana especially vasikana. Saka kusvika nhasi auraya vana vanosvika more than 20. Iye pavanobata vana ava anozongotora mapatsi pazvidzva ndo paanowanzotora hake obika, ane tuckshop yake obikira vanhu sadza. Hanzi nyama yacho inotonaka kunge chicken. The rest of the body parts anobva aendesa kupi? Kuna bosi vacho, hamene kuti bosi vari kupi. Ende ari kuti tiri kushanda tiri madzimai nevarume vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Asi dambudziko riripo manje nderekuti mwana waakazobata akabata mwana waneighbor. Zvino mwana waneighbor hamene kuti neighbor anga akaitei mwana wake kana kuti akazogadzira hameno. Asi kwanzizvoni inini ndiri munhu ane mwoyo wakasindimara, handichina kana conscience. Mwana ndinobata ndoita kuvhiya, ndodla, ndouraya. Nyaya iripo ndeyekuti kana akaregedza zvinhu izvi anofa kana kuti achatopenga. Dambudziko nderekuti akazobata mwana waneighbor. Abata mwana waneighbor ndobva amuuraya kukawanikwa makumbo. Vidwe, zvinhu zviri kuitika munyika munomuka. Munyika as the world, not in South Africa. Munyika zvinhu zvakaoma, takungararama mazuva ekupedzisira. Saka makumbo, pakawanikwa makumbo chete, kuda mafamily yakatozoviga makumbo chete. Uyu mudzimai uyu ndiye aitoita number 1 kuenda kuna mai vemwana achivanyaradza. Mai vaya vasingazivi ndiye nyakudya mwana. Saka azosvika pakuti ina handichakwanisi kugara nesecret iyi nekuti ndakuchitsva. Hanzi mwana uyu anouya kana ndakuvata, especially kana ndakunzwa hope, anouya ari langavi. Actually, aboni langavi. Anouya ari langavi. I don't know how to say it in Shona. Anouya ari zibhora remoto. Anouya ari zibhora remoto. Muona sevanhu vari kuweredha zviya. Semunhu ari kuweredha rinouya riri zimweko zimoto kwai rosvika ronditi fe. Hanzi handindotanga kutsva usiku hwese. Ndotsva kusvika kwaedza. Dambudziko raanaro, asi makuseni paanozvitarisa anozviona asina kutsva. Saka ndosaka auya akati inini handichakwanisi kuramba ndine secret, regai ndipupure. Saka abva afonera amai vachona. Saka ndichangoisa audio iyoyo achifonera amai vachona kune vasingawi chindevele vaya vasingawi chizulu, ndichakutranslaterai zvaari kutaura. Umsebenzi sisake ngoyenza umsebenzi nje yazi ngiyacela ngani yami, ngiyasha, ngiyacela. Ngiyaxolisa sisikakhulu. Kodwa enhlizweni yakho akukho la ongathola khona indawana encane nje yokungixolela. Hey. Hey. Saka ari kuti ndokumbirawo kuti munditsvagire panzvimbo padiki mukati memwoyo yenyu kuti mundiregerere. Saka mai vacho vari kupindura vachiti mwana wangu akachema uchimuuraya, ukashaya padoko pawaigona kunzwawo kuti umuregerere mwana wangu. Saka unoda kuti ndikuregerere chii chandinokuregerera? Ngiyaxolisa sisina manje ngisaxolisa. Sawona sithulungisa lo. Yebo. Ngiyakuzwa la ukukhuluma nomakhelwane wakho uthi kena uthi wayeduduza ehlisweni use ethi thula kuzolunga, kanti uyena wenze yonke lento. So
So manje ngoba esefikile la ethi uzocela uxolo wena-ke enhlizweni yakho uzokwazi ukuxolela. Ngixolela kanjani? Yazi ukuthi ingane yami yayino-2 years. And njengoba ino-2 years ngangayikhazile because angicabangi ukuthi ngabe mshonile ingane incane kanje. Yena okhokhela zonke iy'nhlelo zomngcwabo kanti yazi ukuthi yena ukulele ingane yami. Saka kwanzi mwana uyu akabahwa ane makore 2. Abathu ane makore 2 ndokufa afa iwe mai ava ndiwo nyakuronga rufu vachibhadhara rufu iwe mai ava nyakuuraya. Ndapera simba. Ikuzwe lana uthi-ke nathola imilenze nezandla kuphela. Yebo. Nathola bona ngasemfuleni. Yebo. Manje akhathini yokuthola lokho wayekhona naye noma? Wayekhona. Kusukela ingane ilahlekile siye emapholiseni basama ngemoto yakhe ukuze ekhaya sinamoto veni. Basama ngemoto yakhe emapholiseni bakuthiwa nakho siyalaphana forensic kushaya ama-DNA ukuze kwakusengabonakali ngothu uyekhomba iy'nyawo nezandla zengane encane. Ngesikhathi kwenza ama-DNA sekuhlanganisa ukuthi ingane ngangihamba naye. Kwakungiyena wayekhona. Ayiphephisi. Saka vari kuti ivo zvakaoma. Saka vari kuti ivo amai ava nyakuuraya ndivo vakatodhiraivha mota yavo because uyo kudhligwa mwana haana mota ndivo vakatodhiraivha mota vakaenda kumapurisa kusvika vasvika kurivha kurwizi ndoko vakanonga mapatsi anga asara. Nyika yakupera, nyika yakubhururuka. Ende mai ava vakanga voramba vomudisturba business ka bhizi kumanya kumapurisa iye achida kutengesa nyama yevanhu yaanotengesera vanhu. Ende kwanzi vanhu vaizosvika kumba kune vanhu vaiuya kumba ndosaka akazokurumidza kungotora mapisi makumbo nechichi ndokunorasa kurwizi mamwe mapisi aya nekuti anga asina nguva yekuvacherera pasi ndokuwanika kwakazoita mwana uyu. Saka iye zvino mudzimai uyu mukadzi uyu handingambomuti mudzimai hapana munhu akadai. Mukadzi uyu ari kuti iye zvino anotsva zvisingaiti pamusaka pekuti mwana uyu ari kuuya ari zibhora remoto. I just thought of sharing this video because I am a parent. I've got 4 girls below the age of 10 in that age group. Saka now imagine kuti as a parent how would you feel mwana wako achinzi abatwa vanhu vasanogara ku South Africa. Itai careful nevana. I don't know kuti what can you do but vana they mustn't trust anyone. Chero zvokunzi kwai mwana atumwa mutakshop aenda kutakshop then azonzi chienda kumba unotora chakati. Vanhu vari kubahwa vanhu vari kudliwa. Tiri kugara mumazuva anohlisa ingadai Jehovha vatinzwira ngoni vatichengetedza nekuti mazuva atakurarama haasi mazuva akanaka. Ndipo panoperera nyaya yedu ndipo perera episode yedu asi neniwepo panapa ndangotiregai nditosheyawo nemi because zvinhu zvinhu zvinotyisa. Ndatenda.